muno. Wakamanga damu kwa na gari. Ngoja ya. Hana. Damira pamberi pedara mambo Mutasa. Damira pamberi pedara ko mambo Mutasa. Jesu tsande chokwadi. Isi vanchataura ndezve chokwadi. Ndikayimba charaswa nemhosva. Ndikanyimba charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamire. Pamusoro ivadare vese vari pano. Pamusoro ivana mai nana baba. Zita rangu rinoitwa Salimu Katua. Ndikutaurira ndakamirira mhuri kwa Katua wangu wedu wana vanakomana nevanasikana. Nau yazvitisisa pano ndeyekuti hatisi kunzwanana nemubereki wedu baba wedu avo. Zvakaitika ndezvekuti 2023 mumusha makafiwa. Mafira ari kuita vanhu hazvina kutsaruka, havasi kurwara zvekurara pasi. Vanhu varongorwara nguva diki odini oshaya. The past 2 years taviga mitumbi mina. Saka zvadaro this year muna May pana mukoma wakashayika. Washaika vana baba vakuru variko vati kurei ende mwiri yavo haisi kuchaita zvakanaka. Tobva munhu awigwa, tobva tatorana nababa wedu avo vamwe vanakomana wese. Tavatora tobva tachitaura navo. Baba une zviri kuitika mukati memhuri. Mhuri tiri kudini? Tiri kupera. Vari kupera ndisu. Tanga tambodii kumbofamba timbotsvagawo pekumbonyeperwa. Timozwa kuti chii chiri kudini? Chiri kunetsa. Baba vakati zvakadini? Zvakanaka. Kati aiwa tabva tadingoti ipapa tisasaramba tichirebesa misi. Tibva tangoti todini? Tobva tangofamba tichingobva kumubvumo mukwana tobva tangofamba. Baba wedu wakapa ma excuses. Kumba hakuna munhu. Kumba ndasiya kusina munhu kunobiwa. Vakataura zvakatsanangura zvakadini zvakatsanangura. Tikaedza kuinsista kuti dai zvabva zvangoitwa zvipere nekuti kuti titsvagiramba tichingotsvaga mari dzematransport vanhu kuungana mukungoona chimiro chinedini chine nyika yedu. Kanza aiwa haazvikwanisi because ndakadini abatikana. Zvikatati wana baba vatsvage vana vanotsvaga baba. Baba chiti paizuva rekuti tidzoti tigofamba. Zvikanzi musi wa1 nemusi wa2 June mouya kupi? Mouya kunyanga. Tikati pakadini? Pakanaka. Takamirira mazuva ekuti 1 na 2 June wakwana. Baba wakazopa chichemo chekuti aiwa musasauya ndabatikana nenhau dzebasa. Tikati pakadini? Pakanaka. But sekuziva kwedu baba wedu wakasoretire 2021. Takuchiudzana semhuri tikati baba kubasa kwaari kutaura ndekupi? Baba wakasosiya basa kudhara. Saka nauri kupa excuse yekuti kubasa kwacho kwaari kuenda ndekupi? Sevana tinodini? Tinokommunicate. Ndipo patakanzwa kuti baba wedu wadaidza vana vavo chete. Vakumbofamba nevana vavo chete. Saka ndipo ndabata muzukuru mukuru mumusha ari kuBulawayo. Ndikati ona muzukuru nyaya iri pana sekuru wako. Takawirirana semhuri kuti ngatifambe semhuri. Saka baba wedu kana vakudaidza vana vavo chete, vakufamba nevana vavo chete. Ko isusu mhuri dzisisina vana baba vapenyu apa dzichamiririrwa nani? Muzukuru akati alright ngatibate sekuru ndivanzwa. Akazodzoka bheki kwatiri zvikanzi baba vati vane chichemo chawadini chavainacho. Mukomana mukuru haasi kunzwa chii? Mukoma wangu haasi kunzwa zvakanaka. Ndonhau dzawadini? Ndonhau dzawafambira. Tobva tamutaurira tikati iwe wakanga usipo parufu. Takawirirana baba kuti musi wa1 nemusi wa2 uye kunyanga tinodini? Tinofamba semhuri. But sekuru ari kurebesa mazuva nekuti isusu tine matambudziko atiri kudini? Atiri kusangana nawo. Kanza alright. Ndazotaura nasekuru. Sekuru wati ngatifome chii? Ngatifome group refamily. Todaidzana tosangana kuHarare kuno. Tasangana kuHarare kuno kutombopindawo muiri mutatu matinganyeperwa tione kuti chii chiri kunetsa chaizvo mukati mechi. Deti ratakazopuwa takanzi musi wa3 August. Musi wa3 August uya wasvika. Tobvunza muzukuru taapapi? Muzukuru akati ndafonera sekuru. Sekuru ati inini vanhu vanondida ngavauye kunyanga. Kati alright kunyanga tinodini? Kunyanga tinokuziva. Saka tabva taenda kuna baba vakuru vandiri kutaura vasipo vari kwaMutare. Tikati ndonhau iri kudini? Ndonhau iri kuitika. Uko already kwakatodaidzwa munhu akanga auya kuti tichenese musha senhau yanga iri kuramba ichingonetsa mukati memhuri. Vana baba variko vakatobvuma musha ukatodini? Ukatocheneswa. Tikati musha wasara ndeupi? Uri kunyanga. Kwatichazonosangana kupi ukoko? Taenda kuna baba vakuru vari uko. Vakatitaurira kuti hongu kunoku zvimwe zvinhu zvakatodini? Zvakatoitwa.
ende takatofonerwa kuti uyai tikazotadzawo zvimwe mumwe kusvikira nokudawo kwemabasa, asi takatofonerwa kunzi chiuyai titangire kuno kuti tizopedzisira kunyanga kwacho. Hatina kubudirira zvedu kudini kusvika. Saka patakazoenda ukoko tikati mubatsiri uyo akangobatsira kuno ngatingopfurira naye. Baba vari uko vakati hongu wana ndadini ndazvinzwa. Nawiri tikandeyo kuti munongoziva kuti chimiro chemusha meno ibareka. Ava ndo baba wasara mumhuri mana baba wedu isusu tiri wekuimba chihombe. Saka mukapindira matare enyu kuno pane zvichazotsanangurwa zvichapinza zita rababa. Baba munini vachandivenga vachiti vadini vandipesanisa nevana vanin'ina wangu. Saka zvandinokuitai chitorai mukoma wakuru ava muende nawo kupi, muende nawo kunyanga, mondopindira matare ukoko nekuti pane zvichatsanangurwa zvichadini zvichapinza zita rababa. Baba wakazoti wandipezanisa nevana vanin'ina wangu. Takasimuka kubva kwamutare tikauya tikasvikira kumba kwemuzukuru aripo uyu arikugara kudhuze nasekuru ako, tikamuturirawo nhau ipi nhau iyoyo. Tikarara pamba pake mangwana acho makuseni tikafuma tikaenda pamba pababa wedu. Mukoma wandandi kutaura wasati wasvika wakatsanangura nyaya. Ndatumwa nababa kuti vakomana vapinde matare kuno kunokuda kwematambudziko ari kudini avari kusangana nawo. Matambudziko atiri kusangana nawo ndeyekuti kuvanasikana baba wedu wakazvara vanasikana vashanu, hapana ari pamurume. Sisi wekutanga first marriage hapana, second marriage hatitotaura hamene izvo kuti wane murume wechingani. Sisi wechitu varipo first marriage hapana, second marriage hapana, hamene twane murume wechingani. Wechitatu ndisofa ndiye ari pamurume. Kozoya vamwe vacho 2 vari apo vasikana vadiki vese havasi mudzimba. Vanakomana hatisugara nemadzimai. Inini woyo ndani vakazi 2 vadini vaenda. Mukoma wangu hatakutotaura wechi7 vakazi vari kudini vari kuenda. Vamwe vanin'ina vedu ava hapana mafirst marriage, masecond marriage zvichidini zvichienda. Ndo matambudziko atiri kudini atiri kusangana nawo. Atida kuti tipresente tikufambirwa nababa wedu, baba zvinhu zvichitsanangurwa vachidini vachinzwa. Saka zuva ratakasvika nokuda kwenhau dzemabasa takasvikawo tiri vana vanin'ina vavo pasina wawo biological children akanga ari, asi takanga takudini takomunicata nevamwe vedu kuti ndo zvatakudini zvatakuita. Tasvika pama takatanga kutsanangura nhau yedu tisati tasvika nemubatsiri uyo atatadini watatabva naye kwamutare. Tatsanangura nhau yedu, baba vakataura kuti hongu mauya musina kundizivisa. Tikati sekutaura kwamama akaita kuti musi wa3 tosangana mukasabudirira kuya kuHarare mukati anondida ngauye kunyanga kuno tadini tauya sekutaura kwamakadini kwamakaita. Tukaza muzi wana wangu not my biological children. Ko saka tochiita sei manje imudini baba wacho atatariswa wakadini wasara kanza munotamba neni mauya nemubatsiri kuti mobata nyoka dzangu nezvidhoma zvangu panawo. Tikati kwete isusu hatina kuya kutaura kuti mune nyoka mune zvidhoma, tanzi tipinde matare pane zvichazotsanangurwa kubva ipapo. Tochinzwa kubva papi? Tochinzwa ibva ipapo. Wakambofonera vana vavo vese vacho waitaura kuti vana mabiological children angu havapo. Wavafonera pakazonzi 1 day akazobudirira kuya musikana rapa kanzi abudirira kuya. Tobva tatsanangura futi nawo yani chihambiro uye akatosvika zvanzi kuti uya kwatamatoita nemunhu yematopuma baba kuti baba muroyi. Tikati aiwa sisi isusu tatibvawo kuna baba vakuru vasara variyo baba mufamily. Tikanzi topindira matare kuno tichitsanangura nhau dzedu dzatiri kudini dzatiri kutanga. Hapana asi kuziva maproblems kuti mimi hamuna varume isusu hatina vakadzi. Tikanzi matopuma baba. Tikati aiwa hatina kupuma baba. Baba wacho one kusaidi wakutoti matondipuma wazoya panapa sei mimi hamusi vana vangu yanobiological hatina kukamba tosangana kudenga. Kati chatashasha ndechipi? Because takawirirana kubva kwamutare tikawirirana red date musi wa3 mukazoti anondida ngauye kupi ngauye kuno tauya ka hatina kuwirirana ipapo kusvika haya zvoumba umomo. Saka tada kuchinetsawo nehanzva dzedu kati isusu kana chipresenta maproblems kune mubereki iwewo hautidzivisi handiti hautinongezeri kuti tatopuma baba uruni. Isusu kana tauya nemaproblems tauya panani pana baba. Dai anga ari maproblems kuti anoda iwewe sehanzvadzi yedu tikada tananga kwaupi kwauri. Saka tauya kuna baba kuti tidini titaure nababa pamaproblems atiri kudini atiri kusangana nawo. Tikanzi aiwa matopuma baba. Saka ane nhau dzaakanga akamboita wake pachipa group dzekutuka vamwe. Saka ndo dzimwe dzatada kubvunza vanhu vandamboda kumbomuhaka mbichana. Saka baba wakazopindirawo nepasaidi vatona kuti aiwa musikana angabatwa. Saka vadaro baba vakazosvika pakutopinda mubhedhi kundotora futi kuti aiwa ibvai pano chichichi. Svika tateerera zvedu tadini tabva pamba pavo. Ndobva akazombwanyawo kumapurisa paDC apo kumhangarashi nhau yacho. Tiri kuHarare
mukoma ndo akatanga kuzosungwa. Takuti mukoma wasungwa. Ndafonerwa nasisi vakuru she vanova first born yavo musikana. Mukoma wasungwa. Asungirwe kanza anzoranza vapoma baba urwe. Kati patakaenda kunyanga mukoma wangu ari chipi. Hawana kubudira kudini kuuya. Ndiva naenda paMwabura police station nichienda kumuona mukoma zvishwa mukoma narichi ari mukati. Kanzi mukoma nada kutorwa nzi aende kwa DC kwakamhangarirwa kwakamhangarirwa nyaya. Wanga vari muswe china ucho. Muswe Friday zvikanzi ndakufonerwa ona vamwe saje zvikanzi ayo ndiwe munin'ina wa justice ngati ihongo. Zvikanzi jasi arida kukuona musati wadini asati abuda kuenda kwa DC. Kati alright pakanaka na mhanya kuona mukoma kuti ndione zvakamira sei. Kanzi iwe ndio unonzani vanataura zita rangu anonzi Salim Katura. Kanzi auripo tsobva dzatochena. Ko indawo. Kanzi anonzi Clemens ndio. Ngati mfano wangu anonditevera. Kanzi aripo vatatomfonera mukoma rabharati aiwa ngauye kuno wanditori. Atotorwa dzachena. Anonzi Yusuf, kati Yusuf ari kwaMutare. Anonzi Mavis Maambiru, kati uyo muzukuru ari kwaMurewa patakanga asi patikuziva kuti ari kupinzirwa ipapo. Anonzi Norman ndiye muzukuru kwamba patakasvikira. Kati ari kokupi kunyanga uko. Vatatorwa nemapurisa iri Friday musi wa23. Vatatakurwa tauyiwa apa nesu apa. Takuchibvunzwa cross examination kubva kumapurisa zvakafamba sei muri kunzi makapfuma baba uroi imimi chichi. Kati aiwa tina kupfuma baba uroi. Kanzi aiwa toedza kuvasanangurira chimiro chenyaya iripo. Kanzi aiwa muri kusanangura zvakanaka but mapurisa atongi nyaya anotenga nyaya ndi-Major Street. Nyaya inga yanzi ifanira kupinda mudare musi wa24. Tobva taonawo PP vatatsanangura chimiro cheko kanzi uri kuzonzi wakazosenda maaudios pagroup ekuti baba muroi vakutaura mukoma. Maaudio ebva aplayiwa hapana parunzi baba muroi. Baba vachidaidzwawo muya vachibvunzwawo. Zvikanzi aiwa nemameseji musikana. Zvikanzi musikana wacho ndiye akauya futi akadini akamhangara. Zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti isusu makutomboenda kumba takuda mainvestigations akakwana kuti pamakanzi muroi pacho chaipo ndepapi, the how part yamakanzi muri muroi ndeipi, because mameseji amwe atiri kuona ava nemaaudios ataplaya hapana kunongedzwa munhu kunzichi munhu muroi. Paingoda kunzi mhuri dzifambe tichenesane tione kuti chii chiri kutambudza kuti vanakomana vanasikana hapana ari mumarriage iri stable. Tasvikawo mukoti mukanzi vakomana takutodini takutombovabudisa paitwe mafurther investigation tione kuti pamuri kunzi pamakanzi muroi pacho ndepapi chaipo hapasi kudini hapasi kuona ndo masunungurirwa atakadini atakaita. Saka tiripo takataurawo navo pakutsanangura navo kutozotoonawo kavabatsira kanzi nhau idzi kaidzi ndo nhau dzinoenda kwana mambo idzi. Ndo patakafamba musi wa24 vatasvikawo pano vatamhangarawo vatamhangarawo nhau yedu. Ikanzi musi wa7 bva yapostpone kusvika pazuva ranhasi ndo chimiro chiripo. Musikana akusungisa vanhu uri bva ndeupi? Nano ndira undokuona vati baba sumukai ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandichatauura ndezvechokwadi. Ndikanyemba ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ngaite mubatsiri wangu. I think adakambokonza kutaura for the sake of time. Tapedze nguva. Iyo nyaya handingataizwa tese. Achidzokora. Hatichadi kuti idzokorerwe futi. Chatuda iri mukuti zvamunowirirana nazvo munotaura kuti zvakandiwirirana nazvo izvi zvakati handiwirirani nazvo. Then ndobva tachibatsirana kubva pano. Kubva ipapo. Kuti chekutanga pane issue yemadhethi yekuti mamakarangana newana kuti tichasangana musi wakati. Izvozvo hazvina kuita sei? Hazvina kukosheswa. 2 pane issue yekuti makazi ngatifambe mimi baba nemhuri asi mukaprefer kufamba newenyu chete. Mukasiya wamwe. 3 kune issue dzekuzonosungisana neissue dzekuzobuda kwepfuti. Because inini ndapari chatondisurprise 1 kuti kana munhu ari mupurisa anofanira kuandasina kuti mutemo unoti chii. Handiti pointing a weapon at the innocent person is a crime in itself, a criminal offense. Pointing a firearm unongedza munhu nepfuti kudai imhosva, it's a criminal handiti ndizvoka. I just hope the firearm is licensed. Then 2
tine chinhu chinonzi Witchcraft Act. Witchcraft Act inoti chii nenyaya yeuroyi. Totinyasa kudini tibatsirane ipo. Saka ndikuti sababa ndingogaidhai kuti onai these things tinoda kuti tigadzise chinhu ichi. Wana wauya vari kuchema, imi muda kungoti mungotaura zvamunoziva zvamusina kufarira zvakaita kuti muzoite renege nchi mapromises akanga aripo wemadates amamapana newana kana kuti chiri kunetsa mumba nechii because mumba ndazwa kuti wasikana wese wamuma-second, third, fourth, wamwe wamuma-7th marriages. Wakomana wamwe hakuna ari first, vari muma-first, second, third, fourth kuenda. It's hiring and firing. Uko wasikana vari kuhaiwa nekufaiwa, vachihaiwa nekufaiwa. Uko wakomana vari kumba vari kuhaya nekufaya. Saka mushakaindi ndizvada kuti tizwe baba kwamuri. Sababa akamwana kuti kana kuti sababa ka ndiri kuti ibvai mudefensive mode. Tatibva ipai mudefensive mode yekuti ndoda kuzvichenesa pane zvataurwa. Ini ndoda kuti munditaure kuti wana maproblems eshu akauya kwamuri mukaitei kana kuti muri kuplana kuitei, chakazonetsa chii? Ndinotenda chakamire nezvamandiudza. Musi wa24 wari kuti musi wakataura vakomana takaenda kuri kunhamu yemwana womukoma akanga achirwara achibva tazodaidzirwa kunzi washaya. Tasvika parufu, madzikoma angu hapana akanga aripo. Wakafirwa nemwana akanga ari kwaichengetwa nemukwasha. Wakanga aripo wakuru varipo vane prostate cancer. Saka ni havana kukwanisa kuti wauye panhamu ipapo. Pandakasvika vana vakatoti tafara baba mauya. Ndimi akutomira sababa pamberi pedu. Ndikazvibvumira izvozvo. Ndikati no, regai ndimboenda pana mukoma zvapari padhuze. Ndiende kuona kuti chii chamisa kuti vasange vari pano. Ndaenda pana mukoma. Ndakangosvika ndichiona mukoma aiwa. Zvina kumira zvakanaka. Ndokudzoka. Pauti ngatifambise zviro zvedu tiri pamwe chete. Ndofambisa nyaya dzedu zvakanaka kusvika taiga mwana wakanga ashayiwa mukoma. Tiri ipapo isusu pandakangopedza kuiga ndikati aini wakomana ini ndakudzoka kumba kwangu hakuna munhu. Saka ni mazuva kune mbavha regai ndiende. Zvikanzi zvakanaka baba. Chatiri kuda isusu taikumbirawo kuti timbouya kumba kwenyu onai tiri kupera tisuwana. Timbofamba. Ndikati ni musi wa2 musi wa 1 July mouya. Hapana zvakazofamba musi wa 1 July nekuti ndakavafonera ndine mwana wangu ini wakanga anzi ari kurwara ari kuyewo ari kuHarare. Ndichibva ndafonera muzukuru. Muzukuru nhasi ndada kusangana nevana vari kubva kwagai kuti tione kufamba. Saka izvozvizvi hanzi uyo jasi ari kurwara, saka ndakuenda kuHarare. Ndobva ndakaenda kuHarare. Ndafonera umwe wewana wamukoma ndichivaudza izvo kuti izvo ndabatikana pane zvandibata. Ndichibva ndaenda kuHarare. Ndasvika kuHarare ndichinotaura nemwana wangu kuti iwe marwariro auri kuita ndikatende kwadhokta waende kunoona kuti wakamira sei. Akaramba ari pamasowe ipapo paanga ari. Tikanetsana pamasowe ipapo kusvikira takamungomusiya ari pamasowe. Tichibva tangodzokera hedu. Ndakanga ndiri ini nawadzimai wangu natete. Tichibva tadzokera kumusha. Takafamba neusiku tikazosvika right. Zvaita saizvozvo zviri kutaurwa zvekunzi izvo kuuya kwavakaita musi uno vakauya vechindiudza kuti izvo tauya nemubatsiri. Vakahamba nekungondijuma kuti tauya nemubatsiri urikuda kutichenesa pano. Tikati ndocheneswa chii? Mvura ndinayo pano, ini inogeza panapa. Zvikanzi aiwa uko tauya nemubatsiri unoda kumubatsira pano. Tikati ini zvekuti mundiunzire n'anga pano hazviiti.
and kufamba kweng'anga tinotofanirwa kutanga taenda kwasabhuku totenderwa nekuti inini muri mugeto. Saka iyo kwakuti aiwa mubatsiri watauya naye tamusiya kumagorosa uku, ndikati inini manje hazviiti kuti tingatongana pasina wangu wandakabereka. Imi muri vana vanin'ina, ukudzidzisai kwandakakuitai hakurevi kuti muri vana vangu vekuzvarwa nini. Saka ndo pandakazofonera musikana vese wandaifonera vakati wakabatikana kusvika ndakafonera musikana 1 wakazokwanisa kusvika. Asvika zvekutaurwa kunzi hanzi ndakatora pfuti, kwete hana kumbobudisa pfuti zvachose. Pfuti ndinayo, its licensed, inotozikana kunyanga kwakare ukoko. Saka handina kumbobata, handina kumbovhura gun cabinet kutorera pfuti vana vadiki wakadai, handina zvachose ngezvekundinyepera. Mutori wanga watoripo waitondibata ndati inini aha vakomana hamungandidai, ndiri expecta kuti nditambirewo chingwa kubva kwamuri nezvandakamuitirai muupenyu hwenyu. Nhasi unono ndakuya kotambira ng'anga, hazvikwani pamba pangu pano, handidi. Ndobva wakatiwo saka muruda zvipi? Ndikati vandavhura musiwo kudai, ndikati zvatingatoita pano ngatiende, muchida kuti tidzike nekwarusape kana kuti moda kuti tidzike takadai kuenda kunyanga, wataonana nayewo munzira tongomubvunzawo kuti nhai pane panobatsirwa vanhu, tingabatsirikana here? Hakuna munhu wamauya naye kubva naye kumusha kunana mukoma, hazvigoni. Saka iwo wakati isusu tatabhadhara munhu uyu, saka isusu kuti tichaona imwe mari yekuti tifambise kubva pano hazvichaiti. Ndati kwete kwete kwete, inini munhu hazvipo zvakaita kuti apinde panyati pangu. Tiri kutaura kudaro ndo pakanzi wabva kutaura mwana uyu zvikanzi inini uyu wakambonditaurira mugrupu amene grupu ravo ravakafoma zvakandirwadza, saka ndovauda kusomuka kutorwa. Wataura dambudziko rako, saka makatora action ipi sababa? Ndo pane nhauro iripo bani? Hapana, hawana kumbondiudza kuti hanzi baba ngatifambe. Chawakataura chete ngewakati baba tira kuya kofamba chete. Mataura imuntu wana wanakumbirai wakatongouya neng'anga dzavo. Saka nduto kana wana wakangouyawo neng'anga dzavo, it was wrong. Kana makangouya nemunhu wenyu kuti tabatsirwa, it's wrong, because zvazvakutonitaura ndezvekuti kana zvakadaro it means kuti imi muri kufambawo makadai, imi muri kufambawo makadai. Ava vari kunzwa zvavo, ava vari kunzwa zvavo, saka zviri kuzwikawo kunouka zvichasangani. Ndo padambudzwa kuti mese makafamba, ndo chokwadi, mukanzwa zvomakanzwa. Kana musina kufamba it's okay, asi kuti izvi zvakaitika zvisina chii, asina basa. Because kana mauya kunoku basa redu handire kutsvaga kuti wakazofamba ndiani asina kufamba ndiani zvakazi kana mauya kunoku mauya kuti mubatsirwe kuti zviri kunetsa zviite sei. Andizvo handika makati mimi kuwana kana kuri kuenda kwarusape ngatidzike kwarusape kana nyanga kana kupi zvino madzikawo manika bridge. Andizvo madzika kupi kana madzikawo manika bridge manje takuti mukati gare mukangomira yanyu mbichana mamati paseri pemagamu apo pane ari kutoya ipo pamai manje ndiyo wekutanga iyo. Kana mabva ipapo tokwidza futi tokupai wechingani wechi2, then ndiko kuti zvinhu zvomusha zviite sei zvigadzirisa, because as far as I'm concerned nyaya yenyuka marangidzwa kuti hamusi kupokana, although internally muri kuita sei. Kuri kulitiricha yainzi chii wana wechikoro chinonzi chii chiutwa nevarume avo, ndiyo inonzi outward appearance versus inner intention. Outward appearance versus inner intention. Pamunhu chii umwe chete, kuti zvauri kurakidza nemeso ako nemuromo wako nechii zvese handizvo zviri kuronga chii mwoyo wako. You can lie to me
kuti zveshuwa I'm ready. As when the time comes, ndo pachaoneka kuti zveshuwa wairevesa here kana kuti wanga usikarevesi. Saka isusu ndo saka kuti aiwa mukaita izvozvo isusu pana patodi tinobatsirana kuti zviri kunze nezviri kukati zvidii zvifanana sezvatakuita izvozvo izvo zvokuti takuti aiwa nyaya yenyu iyi ingoda kuti chii ingoda chiremba ingoda pekuti mutangire then you go forward. Saka mese muri apa zvakaitika zvakadii zvakaitika makufanira kutangira pai panyowani nhasi zvekutukana izvi akomana isusu kunoko pamwe mimi mutori washoma kudarika izvo zvatiri kuita isusu vanhu vese vamukona vari mwese vari kunoka wakagara kunoka wamwe zvo hasati watosvika wamwe vari uko wamwesa wanei kwamutasa takawanda zvisingatauri chiroba asi we try kuti nekuwanda kwedu tibatane. Why? Is because pane pauchada hama aripo ende paunoida hama uchaishaya hama inhikiti usazokange aikamwe ndatichi hama inhikiti usazokange. Baba awa wana wenyu wana uyu ndi baba wenyu. They are not two ways. The reason why you are going to him is because you know kuti ndiye ani ndiye baba ndiye anokupedzera ichi because ime amukwiri muchikuwa we aripo azviti but mimi baba manje hamufani kuti take advantage of being a father ekuti denzai to my tune only. No. Wenyu wana wamakabereka wakafanana neawa because mukaenda DNA uyu mukomana wene makafanana ropa renyu rikatosiyana it's either musiri baba wake chaiye because mai yenyu akashanja kana kuti uyu haasi mwana wemuningino wenyu chaiye because mai wake wakadini wakashanja. Imi nemwana wakomana ropa renyu rinofanira kutodii harika munhu kwababa ndo zvinofanira kurakidza how close your relation is to this kids. Saka handi wekurasaba ndewekuunza padhuze mwaumbiridza kuti mugare zvakadii zvakanaka because mimi maamulasikota yeupenyuka maamulasikota bambo kwakutoenda uku bambo hamuchadzoki kuenda uku kwamakuenda hamudzoki. Saka kana maenda imimi they must take after you anditi asi havafani kushupika ba siyai makawagadzira zvokuti iwo vakashaisawo zvavo vanofanira kusiyirawo vanawo zvakadii vakagadziritsawo zvavo zvavanoziva kuti vakakanganisa because pamwe dambudziko ramuonetsa naro handisi stori renyu babambo dzakaparwa kare dzakatoparwa zvamusingatoziviwo but muda kutaurirwa chete zvakaparwa nani zvinoitwa sei kuti zvigadziriswe. You cannot have musha usina mukwambo musha usina waroora kuti vakomana wetsawa nemagezera emunoita musoro nemakati esa munotaura mesa hamuna vakadzi wasikana ndiri kuona wese watsukwa nechi wese wandiri kuona wesa kouranidza kuti kwese ndo maherobhoni kai utori maherobhoni wa marriage number 7. So it means something is not right because pane zvimwe zviripo vurika. Don't also take advantage of your appearance. Unozandutaura pamwe pacho ukashaya kunyengerera marriage unopinda 20. Marriage inoda wakakuita sei kakunyengerera. So kana uri murudo panofanira kuti anonyengerera ndiko kuti rudo rwuite sei pakashaya anonyengerera arugare. Munozanda marriage inoda chisepe
wamwenyu pakuti tafunga kuti inini zvandakaya mwana wainini ndakazwii matojaira kuti ukangobva nhasi wafunga kuti ndaona umwe nhasi uri kumba ngaeni wakutoendesa because zvamuchi muropa rako rekuti ukangofunga kuendesa munhu wakutoendesa ava muri kuenda wesesa ava muri kuroora irini ava muri kuendesa vana vanhu wese ava muri kumboroora irini mirai ndatimwe mirai muri kuroora here then 2 wakwasha wese ava vari kuramba vana venyu wamba vana venyu mari dzadzo dziri kuuya here kumba dziri kumbohiwa ndiani because kana vana kuti ndiri marriage number 4 ka it means wakwambo 4 wakaroora ka ari kumbohiya mari dzacho ndiani pane uri kununa pane zviri kuitika eka pane utonuna ka because hapana ari kungogara nemunhu asina kunza mari mari yacho irimbohiwa ndiani ende chinhu chenyu fudishi besides imi baba kuwapo ndikuzwa muta kuti pana mwana baba although they are not feeling well but they are still alive andizvo you may be surprised bam pamwe mazopinda apo ari kobatwa ndiani prostate cancer kana kuti umwe ati ndachembera wakomana asi pano ndikuzvitaurira wai ndikuzvitaura kuti bamboka muri kutozviona nga mapumwa imi mune mhosva kuti hamuna mhosva aiyo hamuna mhosva babambo imi asi chiri kuda wana wari kuti pane wese wasara achikwanisa kufamba nekutaurika naye ndimi saka chitibatsirai zvichakadini muri kuzwa babazvindwara picture inoweza kupai kuti musabva mafunga kuti madii mapumwa aiwa hamuna kupumwa ndazwa muri kutaura kuti mabakaenda kurufu makasvika mukati sei mukoma asiri pano asi mukoma zvinomira zvakanaka mukaenda imi mukanoona mukoma mukaona mega madziso enyu akagutsa zvoiswa mukoma was not okay saka you are satisfied kuti zvoiswa mukoma nyangwe ndikazi nhasi ngatifambe mukoma hakwanisi kuita sei famba so what does that mean? It means kuti responsibility yamukoma izvo zviri papi iri pamuri andizvo asi chandiri kukumbira cheto zvamunenge maita zvese mukoma aruko uyo ngaite sei ngaziwe tafamba mukoma hanzi zvakati handizvo bambo right saka wakomanaka nyaya iri panapa newasikana nyaya yenyu yanga iri muda kufamba kuti muzive saka nhasi kuti mumbotangire panapa kufamba nhasi hapana wangambotiza apa kuti wawanzvenga nesango hapana vatiri pano wakomana esecurity vari pa make sure vanhu vese hapana unombonzvengapo wapinda yes chekutaura kuti kuti mutibatsiro handiti ndataura kuti pavasikana vavo vari biological student 5 handiti 1 ndiye asara pachipa murume but 1 wacho zvaatoya panapa atoya neboyfriend last time musi wa7 patakaya pano aya neboyfriend baba mai tete varipo vari kuzona tine mukwasha akaroora mwana iyeye handazidi iyo uyu mukoma wangu wakamubatanidza kuti ndiyo aroora chi handazidi akawa baba akabatanidza mwana iyeye asi mwana asikana ari kuya neboyfriend ndiri kuti 1 asara pamurume iyeye auya futi neboyfriend musi wa7 akauya futi mukwasha wedu chaya chaya pakaroorwa patika ini nonzi Salim Kato mukwasha wedu tinotomuziya akaroora pakatoshatwa toda kuti muchitibatsirwa iye haapo kwakazozviziva hatisi kuziva kuti ariko kwara mazuva ano technology totomufonera ti pano unoziva chavaruziva ti mukadzi wako ari kuno saka wambozvitaurire andika ndiwazvitaura saka tobatsira se but anyway that one is not part of chi tinokwanisa kutaura naye musikana hedu tinokwanisa kutaura naye musikana tobatsirana izvo zviri outside chi nyaya yedu
asi zvamataura zvakanaka because anofanira kubatsirwa kuti for now ngaarespecte chii paari. Akandizwa ndabva kutaura zvezvi kuti chii ukaona unga uri kublinga stereki, kublinga kunopera, uchaita gogo, munonzwa, uchaita gogo, but kana waita gogo ndopo uchatanga kufungwa kuti paipai ndakadini upenyu hwako kuti kauzofe hwakuregreta chete, because already ka zvakutonakidza attitude yekuti I don't care because it's known. Muri kuona nyaya yapo, it's known by everyone kuti hatigari pai pavarume. Anditi saka chauda kuchinjwa ichi mindset now yekuti no that's not it. Artificial problems are muri kuzvicreatira mamwe acho. You are creating your own problems. Chauda kuchinja ichi mindset, but udodini wanoda kubatsirwa kuti hazviiti ba, hakuna chivanhu chakadaro. Akana mubvunza mubvunzo kuti wana waise vari kuenda varume ari kuyamari ndiani, hana mubvunza, hamuna kunipindura. Ndabvunza ndati wana wese wamauti omwe number 7 omwe number 5 mwana ndikati wese vari kuya koorora mukati ndikati ari kuyamari yevanhu avo ndiani. Akaona uya newake nhasi akahirwa nepagirasi, pagirasi ndo akayaka ndo akabatanidza kai, saka ndo akayaka akaona. Saka vanhu vatori mubusiness ari kuti vakaya cheni yakushamwati chibva nguva yakwana matone chenya yekugara marriage project, it becomes a project now, haisiri marriage. Ndosanoti let's change mindset, ngatichite zvakawanda kuti zvinhu zvedu zviite sei zvishande. Asi we are not denying the fact yekuti pane mhepo iripo irikuita kuti zvinhu zviite zvazviri kuita sei, ndoida kugadziriswa iyo. Saka yes mam, ndinotenda Changamire nezvamatiudza. Tatomirira kuti kudai machitoti tirege zopedzera umwe nguva mutendese tiende kobatsirwa neuri kubva mumaoko menyu panze pekuti kuunzirwa munhu kubva somewhere. Ndo zvandakaramba. Saka ino mira yenyama, saka communicate kurapa. Gara yenyama ipasa ita.